ninyani naye kumfana wenyani unzani ko fana ma-divide fana telela unzwe ndikuudze inini kana yo ground mafanzi ako ari kukusimbisa ari kutsigira chiya nezvekutuka wani chirova mangoma ako utsvage mashows waiziva kuti life yako watopo kana usufa kana mafanzi ako akasimbana uchirova mangoma uende kumbiri shena nevanhu vaikutsomodza vairi kuza zvimasonto vakadhakwa chinja studio ndonoona ana oskidi ana ghosti ana simplex music nevamwe maproducer shena nevafana vanonga chokutambudza rova mangoma ishandisirwi mahara ambokupa mari rova mangoma mufana wangu rofocus nemusic handii music is a journey handina beef newe sisi hatina problem newe ndisekutsvaga mari ino rova mangoma mufana wangu rikaungoramba uchingorota kuti mangoma kona ngala adaiko ayewa retoshandiswa ndiwe mangoma acho asi kupostwa kupeji kwako hauna kana peji hauna kana chi ita zvinhu zvefocus saka manager utotamana nakalafu ayosoka taakuzokwatura manje mufanai uroona manager usaka kalafu unoona manager ende madhivaipa so mamanager manyama haya musadaro boy mfana wedu ngaaite focus mudzeyo pamugere naye kuti aiwa sati muenda soro zvatikati zvakati zvakatopfuura kudhara aiza it was for money mangona muchingora kuti madhisi amuwa kura mufana pabrain kuti focus nelife waona tine urombo ona ndava ndina domboka plus kuti remember boys vamudhara ndi music kuti mfana wangu music is a mission is a competition also but itanevo zera rako ndotukana no uri kuti masongo kokwana ningi uchirekoda ye kona ngalazoda haye inisiyana nini rova mangoma ako ende kumbiri watobho chitsaka zvimwe sene zvekutuka vanhu mfana zvinokupinza so pamipo but zvaona vanokudhama mberi uko ngorova mangoma wangu nekudza mafanzi ako mfana wangu bo ezvauri uye utore ndine air force yanda kupa yeye yanyanya mfana wangu yanyanya air force because kona Jordan asiya bhora pasi so hausadaro uri kune kuziva una kurova Jordan uswera siya bhora pasi kuti Jordan asarenda bhora so haya usadaro uri kune kuziva ndakatora mari wani kwachipazi wani ha air force $15 amonokarwa air force yakupinda matombo pasaka yekunona madhivaipa yenga